Ezvinezvi tiri kuGokwe, paGokwe Center. Tasvika paDoves Funeral Parlour kuti titore mutumbi wamai vaRose. Chanonoza ndechekuti pamboita makakatanwa pakati mukwasha nanatezvara vake. Panga paine kutaura kwakawanda wanda. Anatezvara vari kuti ivo pane mari dzinofanira kunge dzichibhadharwa nemukwasha yekuti haana kunge apedza kuroora sekutarisira kwavaiita. Ndo zvakare pane mari kubva pakashaya mudzimai wake dzaisanokweretwa nevanhu. Vanoti vaiti mukwasha ainzi aifonirwa kuti aiwa gadzirisai zvakati ndinozoya ndobhadhara. Saka mari iyoyo yanga ichinzi inofanira kubhadharwa munhu asati avigwa. Chazoitika ndechekuti vazoenda kuna mambo Njelere kuti vanogadzirisana nyaya iyi nekunyorerana pasi. Izvi zvaita kuti kutorwa kwemutumbi uyu kutore nguva. Mashoko zvakare tiri pano paDoves pafuneral parlour ari kutaura kuti mutumbi uyu washata, wafuta dumbu, wafuta wese zvawo, zvichida nekupisa kuri kuita zuva, kana kuti zvakare mochari yacho inenge isina magetsi akanyatsoti kuti. Asi iye zvinezvi mhuri dzadzoka kwaNjelere, mukwasha nanatezvara vadzoka, vakuronga kuti mutumbi uchitorwa. Vativo nekuda kwenzvimbo ineyi munhu makuva haatange kucherwa nguva ineyi, saka munhu akuzoradzikwa mangwana. Hongu Rose ari panapa anoti patasvika pakambenge paine kumunongedzera kuti iwewe wakasacrifice hama yedu. Asi Rose ari kuti aiwa inini pandakauya dambudziko ndo rakandiunza kuHarare rekuti ndibatsirwe. Amai vangu vakanga vasingarwari, uyewo zvakare amai pavakatanga kurwara vakuya kuno kumusha vakamboramba kuti handidi kuenda kumusha, nekuti kumusha kwacho kunenge kunonzi kunewo zviriko, nekuti amai vacho vanonzi vanga vane kana 4 years vasingataure naamai vavo. Pavakangoya ndo pavakabva vaita vatsakatika. Saka ndo update yatinokwanisa kukupai tiri kuno kuGokwe kuti ndo zviri kuitika, ndo zvadhileyawo kuti mutumbi waamai vaRose utorwe uvigwe kuno. Asi chakuita ndechekuti vanenge vachivigwa mangwana. Tine chimbo chekuti kutaura uku kunenge kwapera sezvo sekuru vaRose vane vanhadzi amai vacho vati aiwa tanyorerana kwamambo kuti kuti munhu akazotinetsa mangwana tinongoenda kwamambo tonoti aiwa izvi ndo zvakataurwa nemukwasha. Tataura zvakare nababa vaRose. Baba vaRose vakati aiwa ndanyorera navo pasi, ndakawira navo kuti zvimwe zvasara ndichazozvibhadhara kana ndichinge ndadzokera kubasa, nekuti rufu urwu rwangouya ndisati ndaane mari yakakwana. Ndiyo update yatinokwanisa kukupai iye zvine tiri paGokwe Center.